Manheru akanaka, manheru kwamuri mose sangano rose. Ndoda kutanga nokukumbira ruregerero nokuti nezuro pandakatanga handina kuzenge ndati nematambudziko kusangano rose zvikuru kumhuri yamai Kwaramba. Ndichangopedza ndo pandakati kuzvandisina kuti nematambudziko ndakabva ndaona mai Kwaramba vachifa nekuseka vaisiseka zvokuti unonzwa vachiti aiwa kaniwe mwanangu ngaiwa hazvina nebasa rese izvo kani. Tarasikirwa vadikani. Mwari anyaradze mhuri yose nesangano rose. Heaven has gained an angel kuna mai Kwaramba. Taivati gogo brela murare nokuzorora munyasha mai wangu. Faith encouragement yedu yezuva ranhasi ndiri kuda kukuyeuchidzai vadikani kuti mugore rino ra2026 ngatiyeuke kuti zvaunotaura nezvaunofunga zvine simba rekukunda kana kukundwa mugore rino ra2026. Saka mubvunzo wangu kwamuri ndinoti chii chamunogara muchifunga, chii chinogara chiri mupfungwa dzako kana kuti chiri pamwoyo pako. Pakubvunza uku ndiri kuti chii chinokushungurudza chausingakwanise kuti nguva nenguva zvinouya zvobva zvakushungurudza mupfungwa. Nokuti panguva ino toda kukuyeuchidzai kuti uwane zvitsva zvichange zvauya muna 2026, you are going to allow yourself to release some of those things. Sekutaura kwandakaita nezuro ndichange ndichiita show English pama-faith encouragement yedu. Saka what are those things that I am asking for you to think about and really allow yourself to release them so that you can get new things this 2026? The things that keep getting in your mind are those arguments that maybe you had years ago. Is it abuse that you endured years ago? Maybe kurwadziswa kwawakaitwa kana kunyadziswa kwawakaitwa kare kare kana kuti mazuva apera zviri kukunetsa here zvichiri kukutambudza here. Ma-regrets, ma-fears, ma-anxieties, ma-worries. What is on your mind? What are you constantly thinking about that worries you, that bothers you? Because saints, it is time to release. It is time for you to get to create new experiences, new thoughts, new feelings. Zvisingavhare zvinhu zvamakapiwa. Saka ndoda kukuyeuchidzai kuti holding on to zvinhu zvinokushungurudzai zvinoita kuti imimi wacho musave nesimba. Even sometimes toshaya simba rekunamata nekutenda minamato yatinenge tiinayo. Saka, I want to encourage you, like I said all the time. Get a journal, munyore pasi, and answer those questions. What is on my mind? What am I thinking about all the time? What bothers me in my life? So that you know the things that you can release, this year. Handi nyore vadikani. Ndo saka vanhu vakaita sentichita basa ratinoita iri recounseling. Nokuti zvimwe zvacho zvinorema, mitoro yacho inorema. Haingoriita kuti ungotura uri wega. So sometimes it needs, help from someone else that is just a listening ear, but that will be able to help you to release. So I want to encourage you to reach out kuti mutsvage ma-counselor or that you can talk to for counseling. And kana muri muno mu-United States ndine insurance yenyu endai ku-grow therapy monotsvaga imomo zita rangu. I will be happy to help you kuti titarise kuti what are those things that are barriers for your blessings this 2026. Ndiyo faith encouragement yedu ya nasi day 2 remabvira pamwe mazvita.